Hama inini ndikuda kubvunza usoro pechikafu chembwa ichi. Kuti chikafu ichi chinoita futi kana kuti vanhu vadye. Wozika hura hwemunhu nehembwa zvakada kufanana. Tese hatina ma4 chambered stomach. Uyana nerumini saka ndichibvunza chatinongodya chese imbwa dzinodya. Kuzodya sezvadzinodya. Fish apa ndaida kubvunza fish dzinodya here. Kudzipa fish takabika kana fish dziri kudzipa sadza nesupu. Tichipa imbwa. Dzimwe dzinodya. Dzimwe hadzidyi. Boss tine imbwa yedu imwe yakaita makwati but ndakanzwa kuti yakapiwa matemba. Because zvinoti maside effects kuimbwa dzacho. Kana kuvanhu pane mumwe anotora ambwa nematemba chaiwo. Anotanga kutoita skin disease. Sasa havasi vese vanhu vanoramba. So the same applies asi imbwa dzese dzinorambwa nematemba. Imwe inotora ambwa nayo. Imwe hairambwi. Imwe haitombodyi nekutodya kwacho futi. Saka icho chikafu chembwa hachina here mastages ekuti munoti grow as a finisher. Alright, mastages anenge angoriwo ndeyekuti chimwe chine chakaita mapellets kuti toti mabiscuits. Imwe inenge iri meal. Inenge instant porridge. Inotongoboiliswa mvura kana kuboila mukaka. Fidha imbwa kuchengeta imbwa nemukaka mangwana inotokuruma. Ndakazvira ndikunyepere mbongo. Imbwa inotozokuruma. Thanks so much. Ndatenda netavanodriwe tanayo ndaisa mhomwe hayo handicharakidza. Chikafu chinotochitenga. Thank you so much.